Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wagopi mzuru wangu ndabva kuchitungwiza kusenimerizi kuridani kuchitungwizapo pakadi kuchitungwizapo kuri nani matambudziko sete sekuru zina rako mbani wewe zita rako nozari ndinonzi Steven Banda mui kwako kuponi mushande kupi kuMalawi wakachokeramo kwakabva ndakaberekerwa muno kubantu vanobva kuMalawi vanobva kuMondoro saapo kwakuti mui kwako kuponi takapo kwakuti kumusha kwako ndekuti kumusha kwakubva kuMalawi chadini hausi kuchita drama hausi kuita zvinhu zvedrama kapa asi dambudziko ndirakumanikiza asi dambudziko ndoraita kuti uyu uongo iwewo nduzembo kunyabezi kwaudapita ndinoti unditaurire kun'anga kwawakaenda iwewo uraenda kuponi wakaenda kupi ndakaenda kuEpworth ebwino kunonzi vainzi sekuru Mukanya bwino ndine dambudziko rekufirwa nevana bwino nekubva pamwiri kwemukadzi bwino ndinoita zvekumamayini asi ndasangana nevamwe kumamayini vakandipo advice kuti emboenda kwasekuru Mukanya. Ndikaenda kwasekuru Mukanya nedambudziko rangu vakanditi dambudziko rako rinoda mari $80. Ndikati apari chinhu chirega ndotsvaga mari yekuti ndigone ndibatsira. Zikanzi asi ndiri kuona dambudziko rako mari iri kupeperuka, une mari ndigone kukubatsira kuti uwane mari. Ndikati ndine $10. Vakanditi tora mari yawe inayo upukute maoko zvatinoita kana tida kudya sadza unogeza maoko wopukuta nedish towel. Ndodzandakaitiswa mari iya. Asi mundiro yavo yemuti maive nemhuka vamwe vanoti kanyongo kana kuti hameno ine muswe murefu kanenge katsindi kaive mundiro kakafa kakaomeswa. Vakanditi chiisa mari iyo mumuromo wemhuka ukayo. Ndopandakaisa mari iyo mukaromo kemhuka iya. Kumashure kwemakore 2 ndaita izvozvo. Ndaneta ndiri kushandirwa nemukadzi. Chinonzi mari kuti chiuye mumaoko mangu musekuru hakuna. Mabasa ndiri driver ndombotiza kumamaini vamwe vangu havachadi kushanda neni nokuti pavanofamba vari kunzi ndine dambudziko, ndiri kunzi ndine mhuka iri kunditevera. Ndaneta maprofita ava havasi kugona dambudziko rangu kusvika mukadzi avoda kutotiza kumba. Ndine mukadzi wechitatu, mukadzi anotiza kumba. Ndopandakati regai ndiende kuredhiyo ndobatirwa kuredhiyo. Ndakaenda kuredhiyo kwaTetuda musi wechipiri dzinonzi Banda ndiri kuredhiyo. Hakuna chiri kufamba muupenyu hwangu sekuru. Ndakasungwa mari, ndakasungwa upenyu. Mukadzi ane pamuviri anoenda kunohodha, mapurisa akatsiga pamuviri, angangobva pamuviri nekuda kutakura. Ndikati tanga takunetsana achinditi aiwa uri kushanda kumamaindi mari iri kubuda asi uri kuendesa kumagirlfriend vamwe vakadzi. Kusika ndati chiregai ndigare pamba. Ndagara pamba 2 months, ndagara pamba izvozvi. Padambudziko rairamba richiripo nekuti mari haisi kubuda. Mukadzi azvitakura, ndarwadziwa. Regai ndiende ndichinohodha inini achiva achitengesa ari pamba. Ndikangonobata chete zvinhu zvinoita nezvemari zviri kuvhara futi nekuti mari iri kunzi iri kutorwa nemhuka iya. Ndaneta sekuru, ndaneta ndibatsireiwo sekuru. Izvo zvizvi ndakafonera ndichibva kuchirongwa cheTetuda. Ndakafonera nomumwe wangu ukanzi chiuya wombotsvaga mari kuno kwandiri kumaini sezvo ndaishanda newe uwane kutsvaga vanokubatsira. Ndakaendako mari iri kubuda zvakanaka, asi ndikasvika inini ndikuitake pari kubuda mari ndindatosvika nejira dema reblack kusvikovhara zvakanaka zviri kuitika ipapo. Ndadzoka sekuru, saka ndakufonerai ndibatsireiwo. Ndakatomirwa izvi zvekubasa but handigone kundishanda nevamwe nokuti ndikaendako ndiri kuvhara zvakanaka zviripo sekuru. Saka pavakaenda kwasekuru Mukanya kubatsirwa ndomutupo wangu ka. Saka manje nditaure manje kuti Mukanya kwamakaenda kwasekuru Mukanya makadzokera here mamunoti sekuru matambudziko andikusangana nawo mushure mekunge ndauya dhaya? Ndakaenda ndatori mazuva pamakore 2 ndiri kufamba, havasisipo pavaigara, havasisipo sekuru, havasisipo. Maprofita chaiwo vakandikandosvika pavanongoshandira cheko vanonditiza kana kuti havachiri ndoona. Ndakatoenda kune mumwe mukadzi andazvisvikiro kuchitungwiza, akarira kutiza kunorara mumba, kuenda mumba kunorara. Tukanzi akandodzamai vake zanzi uyu ane mhuka ipari, handikwanise kumubatsira, handikwanise. Ndikatongoti shamwari dzangu dzanditiza, hama dzangu chaidzo dzakutonditiza, ndikatibatsireiwo nemari ndigone kufambira dambudziko iri.
handizivi chiri kuita pandiri sekuru, handizivi. Mukadzi anga akoenda zvari kumba, ndine chikwere cherent chakamutsa 1200. Mukadzi akabhadhara mchana nemusika ndochasvika pa600. Tiri kudzingwa mumba. Stendi yangu yandanga ndatenga kudomboshava ndikatikasa fenzi yakatengeswa nemuri dzanga nditengesera. Zvese zviri kuvhara sekuru, zvese zviri kuvhara nekuda kubatsirwa kwandakanoitwa. Mari makashaya, hatina vabereki. Izvi hanzvadzi yangu yakaroorwa. Zviri kuita ndekuti izvi hama dzedu chaimo zvasara nesisisu vabedu vakati kuMalawi. Saka pavasiyana amai pavachizera kuMalawi 1986 tiri vadiki. Hama dzekwamai ndodzatoti hama dziri munhu. Even vakuru vakazadzi yangu toziva kuti mombe yeumai inobviswa iri mombe vari kutambira mari. Ndobvunza kuti zviri kufamba sei vana amai kamutambira mari muchiri moda mari mombe yeumai. Ndiri kwese vandiri kuenda kunzi iwo unotaurisa unoda kuona. Ndaneta sekuru ndibatsire iwo. Handisi chirema, ndine maoko, ndine makumbo, ndine maziso. Ndinopinda pasine maini. Zvese ndinoita, chinonzi basa rinoita nemurume, ndinoita sekuru. Ndiri driver pandiri pano ndoita 2016 to more than 7 years. Asi zviri kunetsa sekuru, zviri kunetsa. Pamakaenda nobatsirwa dambudziko na sekuru Mukanya. Racho ramakanga mafambira. Pane zvakachinja. Papasina mari. Saka vakanditi saka $80. Oh, okay. Pakusaka pakutsaka mari ndopandakanzi mari yako iri kupeperuka. Semunhu wokuti unoda mari unoda kubatsirwa. Ndopandakaitiswa izvi sekuru izvi. Sekuru ndaneta, ndauya ndibatsirewo sekuru ndaneta. Saka vakugadzi vaiti isa mari pakamhuka keke. Vakazoti chienda kumberi unoita sei kana kuti usaite sei? Vamwe nditi chienda unotsvaga mari. Wana watsvaga mari, woenda kubatsira dambudziko revana. Ndinosvika pamaini ndatsvaya ndaedza ndikaimboti umoza nyaya dzekumaindika unogona kuvhura gomba nda 6 months kuvhura gomba unogona kutiwo pamwe zviri kuramba ega ndibve apa ndine makomba andasiya akawanda ndiri kungoenda apa ndikuenda shamba dzangu gaidzika ndikatoti ndabva pavarika vanosara vachiita mari vanosara vachiita mari tose havachadi kuenda neni vari kutiza vakundonditiza. Apa sekuru Mukanya havachabatiki. Havachabatiki. Maprofita ari kukutiza. Maprofita anotiza, maprofita havandotiza. Kuvana vaitiziye mhuka iyi, hanzi inoyi vaita sei? Vari kutadza dambudziko. Vari kutadza dambudziko. Vari kutadza dambudziko, vari kutadza. Kusana matete tuda ndakati tete indani inini handichaziva kuti ndiende kune vamwe vanhu vachiva ndakutya. Ndosaka ndaya kuredhiyo. Zvakaoma kuti murume akaita sei. Handisi chirema ini. Handisi bofu. Mutaure mune zvirema muzoda kubatsirwa. Ina handisi chirema ini. Ndoshanda. Asi ndakavharwa chinonzi mari. Ndakavharwa. Mukama matambudziko arimo iwayo ataingosangana nawo ataida kugadzirisa. Tigadzira naamai vane zvavaita. Vakati aiwa kuti gadzira dambudziko remuhukama tafamba kufamba. Vakadedza patakaenda zvikanzi no. Ngakuye hama dzama yako kuti muri vana. Taenda kwekwe tikadesindika mai vakafonera asisi vavo. Vauya kuno kusisi vavo vakaramba kuenda. Zvikanzi handikwanisa kuenda kuti ndatota mai vachinditi hanzi usaende kunobatsirwa. Saka izvo zvizi mai vakabva vashaya. Pataifamba vainzi mai vacho vada kupfumura zvemumusha. Saka ndasara ndikumudza musoro ndikunzi ndikuda kuona. Zvasangana futi nezvasekuru Mukanya. Ndavharwa chinonzi mari. Ndavharwa. Alright. Mati mimi maakutya kuenda pachinhu chinonzi n'anga mushure mekunge mayaona zvamakaitirwa nasekuru Mukanya kuti zvakubvarirai nekusungira upenyu. Sekuru kana nengo ing'anga? Ing'anga zvayo but nekudo kuti ndakaendawo kune munhu zemunhu vamukufamba unenge unoudzwawo kunzi aiwa hadzisi ng'anga dzese dzakaipa. Even maprofita havasi vese vakaipa. Even isu vanhu kune vanhu vakatoipa vanobata vanhu ngunzwa ndasei hatisi tese takaipa. Ndosaka ndatouyawo kuna sekuru. Ndaneta handina kana chekubata kanondese handina mumba ndauda mukadzi ndotobata chikorobho kutokorobha mba kutsvaira panzi ndinzi ndakajiswa nemukadzi but ndinchiedza kuti ndichibasa mukadzi kuti mukadzi ndiamurume indamukadzi. Sekuru ndaneta ndibatsire iwo. Ndaneta sekuru ndibatsire iwo ndinoshanda asi zvese zvakavhara. Alright. Rega tidzokere kuna sekuru. Ndada kuti mumbojekesa pakutya n'anga apa. Kuti zvino zvamauya futi munobva matakura akazvimwe. Handitika. Aiwa pakanaka. Sekuru, dambudziko remuzukuru ari kutotaura ega kwaakaenda nezvaakawana nezvaakaita seiko. Asi ari kuti ndafamba kumaprofita vamwe vari kutotiza kuti vandibatsire. Chikuru chaita ndiye kwamuri sekuru ndechekuti ndibatsirewo upenyu hwangu kutambanuka. Achadidi.
rega ndimuthandise zvimari hanzi chokwadi rega inomubatsire zvipero ndotenda sekuru ndifuna kumupasa mankwara a7 ndiye ashandisa mankwara ndoda kumba mushonga waachageza 7 days achiushandisa apa mukanya vevhindi kumuyangana mvuto yaari mukanya ndikumuona nzvimbo yaari ari kunyabhira uko ari munyabhira ndoyo muntu ada kurombesa wada kukwaza ndiye munhu akakurombesa ndiye akakukwaza rega ndikutsudzura zvimari saka rega ndikusunungure zviperi zviri kuinotobwera weka uchipupurambo weka zviri right kuti wauya uchipupura wega kuna vantu kunjokadzeri ndizvinchitika tozvo ne vamwe vasingaziva kuti zvinhu izvi zvinoitika zvechokwadi watambura rega ndikutsudzura zvimari saka ndakukusunungura zviperi lero nhasi ndikupasa mankwara ndakupa mushonga usambe mankwara vopano gezere pano unyamuna mankwara usambire pamugumui utakura umwe futi mara 7 ndiyana tobwere vopano panopera 7 days udzoke pano ndinotenda sekuru abwino zvakanaka saka muchatikanganga hakusi kuti ndinochan'anga but zvandakaitiswa kumanaka kuita munhu womukadzi mumba uri murume unofanira kutsagira mhuri ndakubarikogorobha mumba ndifanira kunge ndichienda kuti vamwe varume handikuvomera nyika yedu yakaoma bana handikuvomera nyika ini ndinoshanda nemari dzichikwanika kunzoko vana vamwe vari kushanda neniwo ndinotoshanda asi damuziko riripo ndekuti ndavharwa mari kuti roga ndoshanda hapana mhiko dzamakapiwa here nasekuru mukai handina mhiko dzandakapiwa handina mangopiwa mhuka yenyi ndavanzisa mari ndo zvandakangoitiswa handina mhiko yandakapiwa handina handina mhosva kutaura handina chandinga mhosva kutaura ndatambura ndatambudzika aya pakanaka sekuru vane vazukuru vakawanda vari panze apa tati tingonzwa nyaya yako semunhu akatanga kuendawo kwatetetiudha pachena tatiubatsirwe futi pachena kuitira kuti usazove nekadhauti kekuti ndarombeswa futi chi kana vachikurombesa sekuru vakurombese pasi rese richiona kana zvinhu zvako zvichinge zvatambanuka dzokawo torota sekuru pakuitikawo zviviri kana zvitatu kana zvisinge zvisati zvaita dzoka futi zvakare isi tonge tiripo sekuru mazuva mataura ndani mwedzi miviri kana mitatu hapana chati chaita se chatambanuka tiripo sekuru vachiona vachipinda mudare rako vachiona kuti ndepapi pachiri pakaita se pakasungikana sekuru havaiti minana handiti ungazoti wabva pana pagedhi apa wabva ufungidzira kuti ndaita se ndasununguka asi sezvavakutaura kuti ndichakupa mushonga wachashandisa for 7 days mozvipawochi mukana izvozvo izvo zvinozokutanga kutambanukochi nekufamba kwenguva ndosati kuti kana zvichinge zvazoita makona imi zvechokwadi pane shanduko dzokai kuna sekuru toda kutaura futi pachena paipai kuti zvinhu zvamakandi batsira nazvo kana kuti ndikaenda kumuprofita vakutondiprofitawo vaitondibatsirawo zvimwewo zvemhuka ndakaberekeswa hapasisina handitika ndati ndabhanda handitika ndati ndabhanda pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.